ndakumbira kuti ndishandise zvinhu izvi somufananidzo ndikataura nehama idzi kuti vati misire midziyo iyi pano, sabatikane zvenyu muno mamuslim church building dzagara dzinongopinda, asi ndoda kuti ndibatsirwe kutsanangura. Alright, ndichabvunza mibvunzo mitatu ndoda kuti ndikubvunze, handidi kuiwanza mibvunzo mitatu. Ndangopedza kubvunza mibvunzo iyoyo ndopinda mushoko. Don't worry kuti une kwawakamborinzwa. Every time Mwari kana akutaura, chero achitaura zvaakambotaura zvinenge zvine simba rimwe chete iroro. Manheru anoregedza ndikumbire baba tasarurwa naamai mouye kuno. Ndichaedza ndipane ndinogona kuti ndibate chivimbiso changu kuti mibvunzo mitatu ndiregedze kuiwanza. Bvunzo wangu wokutanga wandingada kuti ndivabvunze ndokuti, baba naamai, zvakakutorerai makore mangani kuti mutenge midziyo iri pana? Iyi ndo yakwanisa kunge iri pano nhasi. Ndanditsanangura because ndavabvunza nhamba vakatarisana havana kundipa nhamba yadzo, kwete nekuti hadziverengeke but vari kukanganwa kuti ingani, but idzi ndo dzakwanisa kuuya panapa nhasi. Alright, ndoda kuvabvunza kuti zvakavatorera makore mangani kuti vatenge motikari idzi? Ndo mubvunzo wangu wokutanga. 1 year. 1 year. Okay. Mubvunzo wangu wechipiri wandoda kuti ndivabvunze, mune makore mangani baba? 30. Okay. Mubvunzo wangu wokupedzisira, munonamata Mwari muri kuchechi ipi? United Methodist. Okay. All right. 1 year. $30 years. United Methodist. Torai nzvimbo dzenyu vanhu vaMwari. Okay. Dzimba handina kuvabvunza. Kwete imba, dzimba. 30 years. Naye mufundisi. Matadza kungotiudza here dzisina kuuya panapa mota idzi. Mazuva ano kunyangwe vanoita vanodzidzisa pamusoro pe-HIV vari kukurudzira kuti wacho anayo akatsanangurira vanhu. Zvinonzwika kupfuura asina. Isu takaitwa vafundisi vavanhu varombo uye takaitwa vafundisi vavanhu vapfumi. Research yandakaita iwewe ndakakupa mukana wokuti uye kwandiri ukataura neni zvinokuremera. Wapedza mupfumi wane time yake anofanira kuuyawo otaurawo. Vati havana problem nazvo kuti zvishandiswe pakudzidzisa
nekuti vataura statement yavati kunyange munguva yaJesu vamwe vaiti ndinotenda ndabata maronda, iye Jesu achiripo. Wati mova nhasi Jesu wakafa kare kare. Mubvunzo wandingadai wabvunza mumwe ndewekuti baba namai ava maNigerians here, maSouth Africans here kana maZimbabweans here? Zvaakutenderera musoro mavanhu iko zvino zvine zvekuti vanoshanda kupi? Izvozvi kana vangopedza pano uchaona kumhoreswa tikoti varegerere ndinda vakumbira handidika. Alright. Nemhaka yekuti zvingarambe zvingokuvadza vamwe mwoyo, unogona zvenye kunanaidza zvishoma nezvishoma. Dzipfuure nditsanangurire vanhu zvandada kuti nditsanangure. Ipapa pane nyaya ndinonzwika zvakanaka, vatyairi pindai zvenyu. Vanhu vaMwari ava, revival ino yakatanga zvakanaka. Ndokubva tave nezvinhu zviri kushandiswa panapa izvi, ndakatsanangurirwawo. Saka ndonga izvi zvamuri kuona izvi zvakanzi JBL aya anga asipo aya patatanga revival. Ndakatozongonzwa vachifona vakamira apa vachitaura nemumwe munhu vachiti munomo mune echo, mune kuunga kurimo zvekuti PA system iri pano haisi kugona kunyatsobooster. Kunyange variyo vambenge vaine imwe iri kushanda, but nemhaka yekuti vari kunzwa kaecho kari kubuda nechikonzero chedende ratinaro iri. Ndikufonera nemunhu panapa ndokubva vabvunza, ndokubva vataurirana pamusoro pekuti vatenge mamwe, ndokubva vaudzana price, ndokubva ndavanzwa vachitaurirana, ndokubva vanotenga. Yatotanga kare revival nemhaka yekuti veAFM varonga revival, but muno maita echo, ndokubva vanotenga mamwe 18,000 US. Nemhaka ndinzwei, havazi veMethodist havazi veMethodist vakaungana muno. Ndokutsanangura waya satana afari. Havazi veUnited Methodist vakaungana muno, ndokungonotenga kuti zvinyasonaka. Alright. Pari kundinetsa inini, ndingadai ndadedza iwewe nokuti mwana uti isu hatina here, kwandingakushandisei mese kazuva rimwe chete. Handiti ndichanoparidzawo kumwe ndichakudedzawo, handiti ka, but pakuzonobvunza makora panogona kunosiyana. Ndoda kutaura pamusoro the blessing that dominates time. The blessing that dominates time. Kutaura wandaita ramba usakanganwe, ndati aidha ichakusumudzira kana uchabva panapa wakuwara mweya. Zvinhu zviviri izvozvo izvo, kusimba kana kukuwara. Panapa toda kutaura zvakadzama zveumwari pano. Tikashaya ari kubudirira muZimbabwe, vhangeri yedu iyi kunenge kuda kutraya kukonvinsa vanhu kuti pane zviri kuda kuitwa naMwari zvaasingagone kuita. Ndavabvunza university yavakaenda, havana kuenda, kana form 6 havana. Vakatanga business ravo vane 19 years. Vari muZimbabwe.
Now, ndoda kuti ubate Bible rako zvakasimba usabvunde zvako ribate. Ribate. Nhasi Ishe wandivimbisa anondibatsira. Anondibatsira. Hande kubook ya Genesis chapter 1 verse 27 and Genesis chapter 2 verse 18. Aha, uyayi mama mundibatsire nhasi. Masvita. Genesis chapter 1 verse 27, Genesis chapter 2 verse 18. Machapters mazhinji mamo ndichaita kungotaura then mune muchinyora pasi uregedze kuwirwa nemuyedzo wokuverenga ndichiri kudzidzisa unopotsana nezvimwe. Kunyora pasi kwakanaka, wasvika kumba unonoverenga. Nekuti vashumiri dzimwe nguva tinogona kungove excited totaura zvinhu zvekudzimba dzedu tosiya zviri mushoko raMwari. Saka unoenda unocheka kuti hakuzi kuminamiswa here kwemachapters kwanga kuchiitwa hako nomuenzi uyu achida kuti nyaya dzake dzifambe. Unoenda unoona uchibatsirwawo naShe kunzwisisa. Genesis chapter 1 verse 27, chapter 2 verse 18. Pavesi ya 27. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Chapter 2 pavesi ya 18. Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Atenda. Ndatariswa nemastudents. Hatina kurashika. Manheru ano ndoda kuti nditsanangure machapters maviri iwayo. Zvine chekuita nokupfuma. Chinopfumisa munhu akatochipiwa naMwari chinobuda seworms kudai. Mhuka yese yesango ine uchenjeri hwayakapiwa hunoiraramisa. Ndosaka uchiona ndakaona vachiburitsa mhofu yapona mwana vaiti kunongoda 5 minutes bedzi mwana azvarwa. Bere rikazouya kana shumba after 5 minutes kanodyiwa hongo asi shumba ichifemerekawo. Within 5 minutes unokaona kachitepukira kakuzama kutomira. Nekuti kuno kwawazvarwa kune hondo dzeko, haizi nguva yakuswera uchida kukurudzirwa. 5 minutes dzakakwana, unofanira kunge wakugona kuzvimiririra. Sango rino rine vane nzara. Mwari wakati wagadzira munhu wese, wakaviga chinomupfumisa maari. Zvinotora makore kuti udiscover
kuti Mwari kana akupa mari ndo chinhu chidiki diki, anokupa chinhu chinokonzera kuti mari ivepo. But kudiscover kuti Mwari vakakupei zvingakuitisawo mari, ndo assignment inodhura ende inonetsa kuti ipere. Mr. Bean kunyange adzimai vake kana vana vake havana kumbofunga kuti fesi yababa ingavandudze upenyu hwavo kusvika kuziva Mwari zvaakaisa mauri. Ipapa agoti ndakatopedza naye, nanhasi uchiri murombo. Chinozvarwa newe ndo chichakurwira. Vari munguva yekusungwa vari muEgypt, vanochema kuna Mwari kuti dai Mwari matinzwira nyasha tasunungurwa paruoko rwaFaro, vachinamata kuti Mwari ngaatirwire. Mwari unonzwa kunamata kwavo ndokubva apindura munamato. Munamato ndokuuya uri mwana. Pazvarwa mwana anonzi Moses kuti vatarise Moses vazvibatanidze nomunamato wavakaita, hazvimeke sense. Ndokubva kwazvarwa Moses iko kuina Aroni wakura kare, nekuti zvinonetsa Mwari kutanga kuda kunokonvheta munhu pakati perwendo rwake. Zviri nani ndiberekesi kuve nemumwe anobereka mwana, but mwana uyu auya as a result yeprayer. Ndotanga naMoses, kunyange Aroni aripo, kunyange Miriam aripo. Moses ndokubva aberekwa. Moses misheni yake iri pakuzosunungura rudzi rwake, kusanganisira naamai vamubereka. Munamato waamai, Mwari tisunungurei, imi amai vacho berekai mwana achasunungura imi. Chinobuda mauri ndo chichakurwira. Maria pachezvake waitodawo ruponeso, but waifanira kuuya nemwana waachabereka. Vari vaviri vana ava vane kubereka kwavakaita mhando yevana vepamusoro. Mhando yevana vepamusoro. Mai vaMoses vamubereka, vachiona kuti mwana akanaka, vanomuvigiridza kusvikira time yekuti anokura. Ndokuona kuti mufana haachavigiki uyu, naye kurukova, gadzirei tswanda namene bitumini, ndokubva vanosiya kumvura. Zvakaflota zviri ikoko. Kuna Miriam anopota achitarisa kuti hanzvadzi yangu yaswera zvakanaka here. Mwana achitorwa anoonekwa nomukunda waFaro. Ndokubva mukunda waFaro akudubura basket. Moses achiona mukunda waFaro, kunyange nguva dzese anga akanyarara, but wakasensa mhepo system iri kutambudza rudzi, akatanga kuchema. Mwana achichema, mai vachimuda kuti ndanhonga ukamwana kangu, but hondo yekuchema ndoita sei? Chaakudikanwa ndimai vanoyamwisa mwana uyu, but ndoita sei? Ndinovaona sei mai ava? Nyamba mukaka rwendo rwuno wakabooka, madzimai abereka vawandisa, but vana vese vafa, saka mukaka hauzwe nhamo. Miriam ndo paanomhanya, anoti kana mukanditendera ndinogona kunokutsvagirai angauye zvakakadi. Zvikanzi mwanangu wabva nepi, mhanya unodi. Miriam ndo paanonomira pamusuo. Mai vachiona Miriam achifemereka vanoti kwakanaka here kubhasiketi. Zvinonzi hanzvadzi yatorwa. Waenda kupi? Waenda kupalace. But kuri kutsvagwa anopinda basa rakuyamwisa mwana. Mai vanomonera chari chavo vakananga kupalace, kwavasina kumbobvira vakabvumidzwa kutsika. Ndo pavanosvika vachibvunza kuti ndanzwa kuti kuri kutsvagwa anoyamwisa. Ndinawo mukaka uri kudikanwa wemwana.
mukunda waFaro ndo paanosarenda mwana kuna amai vake. Mai ndokubva vapinda papayroll ndokutanga kutambiriswa pamwedzi nemhaka yekuyamwisa chavakabereka. Now, chakaberekwa naamai chikatanga kukonzera mubereki kubata mari. Ukaverenga zvakanaka bhaibheri rako rinokuudza kuti varume vachifudza makwai vanoona nyeredzi ichiita zvainoita, vakati ngatiiteverei, ndokutakura zvavakanga vainazvo ndokutevera nyeredzi. Nyeredzi ndokubva yapfuura nekumba kwaHerodhi seyarasika. Nyamba kwazvarwa mambo, but kuna atochembera aripo. Nyeredzi ndokubva yapfuura nekusiriku yasvika pamusoro pemba ndokubva yatsakatika kuti vabvunze paarea iyoyo. Ndokubva vanobvunza anozvivenga. Tanzwa kuti kwazvarwa mambo, kwete kuti kwagadzwa kwazvarwa, kwete agadzwa kwazvarwa. Azvarwa zvikashutisa BP yomunhu mukuru nokuda kwechazvarwa. Now, ari pano here zvikanzi handizvizive ini, kana matozomuonawo mundiudzewo. Imi varume akona kugara pasi manosumuke mutorema. Ndokubva vatora mascrolls ndokutanga kuvhura zvikanzi researchai, ndokubva vaburitsa nyaya zvikanzi ichokwadi zvakaprofitwa kuti ari kuzozvarwa. What? Ava vachingobuda panze, nyeredzi iye kati tasumudza, ndokubva yaramba ichivatungamirira svikira kwakazvarwa Jesu. Chinondishamisa pachapter 2 yaLuke vhesi ya 11 zvinonzi vakasvika ndokubva vasikoona mwana aina amai vake, kwete amai vane mwana. Vakasvika ndokusikoona mwana aina amai, akanga aine mumwe mwana ndiye anga aina amai vake. That was the first miracle. Zvinokuudza mhando yemwana azvarwa, vakasikoona mwana aina amai vake. Havana kunoona amai vane mwana, vakanoona mwana ana amai. Chapter 2 verse 11. Bhaibheri rinoti ndokubva vapfugama pasi and they worshipped him, not her. They worshipped him. Mwana muchechi. Ndoda kungokorekta imwe doctrine ipapa ndikudzidzisei kuti Maria haana matwe. Akasiwa akamira pamukadzi mukuru and they worshipped him. Pakanamatwa mucheche, muchembera aripa. Haanamatirwe kubereka, tinonamata chakaberekwa chacho. Kunyange Maria akaropafadzwa, but regeza ndikushoke. Pane mumwe mukadzi anosumuka rimwe zuva aona simba raMwari richifamba, anoti rakaropafadzwa samura makayamwa. Jesu anoti vakanyanya kuropafadzwa vanonzwa zvandinotaura vachizviita. Zoreva kuti pane munhu akaropafadzwa pano kupfuura Maria, kana Maria asina kuita zvakarehwa nemwana waakabereka. Mucheche akanamatwa mai vake varipo. Varume vapedza kumunamata vakati pakadai apa tinodyara, ndopa vanoburitsa zvinonhuhwira negold ndokubva vamupa, but nechikonzero chezera zvinobatwa naamai. Mai vakatanga kubata gold nokuda kwemwana wavabereka. Vese Jesu naMoses vane mamissions avainawo okudeliver roots. Maria wabatawo mari, mhando ichavabereka, but nyeredzi yakagona kuti yakatungamirira vanhu vari machuwa, yambopfuura nekwaHerodhi, kwavangadai vanga vari siri sensitive, vangadai vakasiya zvipo kuna Asiriya, but vakaramba vakagukuchira vakati pauriwo takadyara kwemakore akawandisa hatisi kuona zvinhu zviri kushanduka.
ndokuramba vakachengeta zvipo zvavo. Munhu wekutanga akasvika pana Jesu, munhu wanga akapfuma. Jesu achiberekwa, the first people vakasvika paakanga ari, they were rich. Akaitwa welcome nevanhu vane zvinhu zvavo. Munhu wekupedzisira ndiJoseph weArimatea, wakanga aine zvinhu zvake, guva rake. Jesu achitsika achitanga kuuya panyika, akasonzi tigamuchirei nevanhu vakanga vaine mari. Achioneka nyika, akapedzisira kubatwa, achienda achimuka, achienda kunovigwa nemunhu wakanga aine mari. Mupfumi kwekutanga, mupfumi kwekupedzisira, varombo vanoda chingwa nehove dzinowanzwa vanouya pakataka. Joseph weArimatea wakanga aine zvinhu zvake, anonzi he was a secret disciple. Ndokubva anokumbira mutumbi waJesu, ndipewo mutumbi waJesu. Zvinonzi mutumbi ndokubva wapiwa kuna Joseph. Joseph ndokubva atora mutumbi, ndokubva anoviga mubwiro bwake. Kwete guva raJesu, guva rake. Mutumbi wacho, dzimwe dzenguva tikaramba tichingozvibata zviri kunyama hazvinzwisisike. Ukazviisa kuchirungu zvino make more sense. He asked for the body of Christ. Ephesians chapter 1 inotaura pamusoro pe inonzi the body of Christ. The body of Christ. Christ pachezvake nyamba haana body iye musoro, inonzi body yaKristu ichurch. Zvino thank God nokuda kwebody yaKristu yakatorwa neakanga aine kwekunoiisa. Nhamo iri pakunge chechi yapinda mumaoko evasina mari. Batsanangure baba. Tendai mutumbi waJesu wakaenda kuna Joseph. Chechi ya dominate. Vari kumhanya vakaitakura havana kwekunoiisa. Iko kuve kwedu panapa kukurenda kao. Hapana ane guva rokuisa mutumbi. Iri kuranwa nemarombe rombe. Body of Christ ndo inotaurwa naIsaya kuti hurumende ichava pamafudzi ake. Mafudzi ake mafudzi aJesu, but Jesu wacho haana mafudzi, iye musoro, but chine mafudzi ibody. Saka pari kunzi hurumende ichava pamusoro pechechi yake. Chechi yaJesu ine its own separate government. Pano varume taunganira chinhu chemweya, vari kuda zvinhu zvenyama, sumukai muoneke mubude muende. Panapa taunganira zvinhu zvemweya. Ndoda kutsanangura chakavanzika chiri mushoko raMwari pamusoro pekupfuma kweanonamata. Ndaiudza vamwe musi uno kuti imi mese mauya pana mune kumasangano kwamunopindira. Unopindira kusangano ikoko kazhinji zhinji nechikonzero chemusha wako uri pedyo nekwaunopindira. Izvozvo zvega zvekuti kana usati wane imba inonzi yako, hatisati tane inonzi membership pasangano. Membership hatigone kuve nemember riri roja. Nekuti mwana wesangano uyu tinoramba tiinaye as long as landlord wake achiri kuda. Akafaiwa kumba, afaiwa nekwekupindira. Kunobudira imba yake ndoko achanoita futi member ikokoko. Hatina member inonzi inoroja. Tinoramba tiinewe kusvika muridzi wemba paanenge achida. Kana asisade kuti tive newe,
anokudzinga kumba, kwamukira imba yako ndoko uchanamatira ikoko. Life yokushoterwa, kuroja, kupererwa. Ndo pakagara usatani wese. Mwari unoda vanhu vakapfumawo. Matambudziko panyika, namo rugare kudenga. Matambudziko panyika, rugare kudenga. Matambudziko panyika. Ukatarisa pasi pezuva, hakuna nzvimbo yakanga ine presence yaMwari yaiuraya sepa the Ark of the Covenant. And hakuna imwe nzvimbo kwaIsrael panga pakaungana gold sepa Ark of the Covenant. Pacho panga pakawanda gold ndo panga pakawanda umwari. Mwari chinibatsira rekedza ndiende panyaya yangu. Genesis chapter 1 verse 27. Mwari akasika munhu akati ngave nesimba, toda kuti atonge hove dzegungwa, shiri dzedenga, mhuka dzesango. Mwari ndokubva avasika murume nomukadzi. And he blessed them. And he blessed them. Ramba wakantarisa. And he blessed them. Ndokuramba ndichiverenga ndabuda muchapter 1. Inokonkluda ichibata Sabbath day. Mwari wapedza kusika zvese, ndokubva wapinda muzororo. Haana chaabata nemaoko kutaura bedzi nemuromo. Akatozoda kuzorora zuva rechi7 nekungotaura. Chitaura zvichiitika. Ndabuda zvakanaka muchapter 1 ndaziva kuti Mwari apedza zvese. Chapter 2 verse 7. Bible ndo parinoti Mwari ndo paakasika munhu neguruva refu. Anasi muchandibatsira matheologians. Panapa muchandibatsira. Chapter 1 verse 27. Mwari akavasika murume nemukadzi. Chapter 2 verse 7. Mwari akasika murume neguruva refu. Adamu apedza kugadzirwa. Adamu ndiye munhu pavanhu vese, ndiye munhu akawana mukana wokufa katatu. Pakatangira life yaAdamu kumuka kuvakafa, wakasikwa chiri chemutumbi. He was dead. Ndokubva afemerwa mweya woupenyu, and he was resurrected. Ndokubva azofa pamweya, ndokubva azofa futi panyama. Adamu achimuka, handizive kuti anga ine guvhu here. Handizive kuti anga ine guvhu here. Kuti basa reguvhu kuti mwana ari mudumbu anodya zvinodyiwa naamai. Izvo handizive. Adamu ari kumuka ari murume mukuru, haizi pwere inoda kubikirwa porridge. Murume mukuru anozvibatira nyama yake kana akuida. Ndebvu dzakatomera kare. Chapter 2 verse 7. Ndokuramba ndichiverenga ndokubva ndanobata verse 18 ya chapter 2. Mwari ndo paanovhura muromo wake kutaura statement isina utano. Hazvina kunaka kuti munhu agara ari oga.
chapter 1 verse 27 Mwari akavasika murume nemukadzi. Chapter 2 verse 18 hazvina kunaka kuti murume agare ari oga. Chapter 1 verse 27 Mwari akavasika murume nemukadzi. Chapter 2 verse 18 hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Saka munguva yekudzidza shoko raMwari, dzimwe nguva unenge uchida kunzwisisa, tine nguva yeudofo. Unombofunga uri munyama, dzimwe nguva Mwari akakubatsira ufunga uri mumweya, uchishandisa inonzi the mind of the spirit, kubhuku yavaroma chapter 8, the mind of the spirit. Nyama ino ine masenses ayo, 5 senses, in the spirit zvekare ane 5 senses dzake. Ese masenses ari kunyama ariko futi kuspirit. Kotori nema sense of touch, sense of smell, sense of hearing, whatever. And in the time they used to tsanangura one by one. Chakandinetsa ndechekuti chapter 1 verse 27 Mwari avasika murume nemukadzi ndobva avablessa akati vaine simba multiplyai. Ndanga ndapedza nazvo ina ndira problem neizvozvo izvo. But chapter 2 verse 7 Mwari waakusika munhu neguruva revhu. Pfungwa dzangu ndiri panyama ndaida kunzwisisa kuti ko uyu munhu wechingano wechapter 2 verse 7 Mwari manga mapedza kare mukatozorora kuchapter 1 uko. Saka vanhu vanganava chapter 1 verse 27 chapter 2 verse 7 vanhu vanganava. Interpretation dziripo ndokupa dzese dzaunoda. Interpretation iri pachena inongonhongwa una achangopinda muchechi ndeyekuti chapter 1 verse 27 yakanga iri theory. Ndo interpretation iri padhuze isina nharo newe. Kungoti apo ndofunga Mwari waironga zvake. Then chapter 2 verse 7 yakanga ya practical. Ndo interpretation isina chakavanzika. Nditika. But every time kana uchitarisa shoko raMwari, shoko raMwari mune zvinhu zvakashandiswa naMwari. Ndosaka Jesu aitaura pamusoro pekingdom anoti ushe hwekudenga hwakafananidzwa nechakati chakavanzwa. Ushe hwedenga, ushe hwaMwari hwakavanzwa. Inda kuine mavhesi anotaura pamusoro pekuti kingdom yaMwari inovigiridzwa. Iye Mwari wacho ane matsotsi akanga asingade kuti vaaccess nekuti Bible iro ndo bhuku pamusoro pe the kingdom of God. But nechikonzero chekuti Bible ari nyimwe munhu aribvunzwe kunzi baptism certificate kutengesera nematsotsi anongotengawo. Mwari akati aiwa no rega vese vanoada ngavatenge. But mweya mutsvene aka-inspire, haana ku-inspire kuti zvinzwisisike bedzi, aka-inspire kuti zvivigirwe vasiri varidzi vekingdom yacho. So every time paunoverenga Bible ziva kuti pane zvisingadikanwa kuti uzive. Mweya mutsvene haangouya kuzofumura zviri mushoko, anouya kuzoviga. Hakuna kingdom inosurvive isina anonzi ma-top secrets. Hakuna hurumende inoenda pa-live television kuti nhasi tati mumboona kunogara zvombo zvedu. Kuna Mwari haringaverema zvese zvaakanyora pazvinzwisiswe zvinovigiridzwa. So every time kana wakunoverenga unenge wabuda kuenda kunovhima. Kana taakupinda musango varume kunovhima, vane chikosoro ngavasare kumba. Kutsika shizha rakaoma bedzi muka yedu yaenda. Tinodzoka masango ari matema zvigenge Mwari asina kutirangarira. Muka dziriko but mafamba nemunhu ari careless. Kana uchiverenga vhesi nyangira pane yakavata iripo, unoipfuura yakavata. Ndakupa interpretation yaunoda. Yakanga iri theory chapter 1 verse 27, practical chapter 2 verse 7. But chinibata mazwa anga anoda kutaura pana. Chapter 1 verse 27 chakavanzika ndechekuti it was practical but in the spirit. Mwari akavasika murume nemukadzi ndokubva avaropafadza, ndokubva avati ivaine simba pamusoro pehove dzegungwa, mutonge mhuka dzesango. Ndokupinda muchapter 2 ndokubva aenda pavhesi 7 ndokubva anosika munhu
ari ega. Adhamu achitibara bado zvimwe zvese zvawakugona kuita, but vhesi ya18 Mwari ndo paanoti hazvina kunaka kuti Adhamu munhu agara ari oga, hazvina kunaka kuti murume agara ari oga. Now Adhamu kuchapter 2 vhesi ya18 kwaari kuswera achingonderereka ari bachura. Kuve kwake bachura hazvireve kuti haana mukadzi, ane mukadzi, but mukadzi asara kuchapter 1 vhesi 27. Adhamu anotoda kutobatsirwa ipapa kuti kana akunamata achikumbira Mwari zvinhu ngaazive kuti zvaari kukumbira izvi hazvisi zvichazosikwa panyowani, ndezvakatosikwa kare Mwari akatopedza, but zvakasara kunyika yemweya. Adhamu hazvina kunaka kuti agare ari oga kuchapter 1 verse 8, chapter 2 verse 18, but chapter 1 verse 27 vakasikwa murume nomukadzi. But pakunotransferiwa manje kwa Adhamu achinoiswa panyika, mukadzi ndokubva asara kuchapter 1 verse 27. Kuchapter 1 verse 27 ndo kwakatangira munhu wese. Munhu wese asati auya panapa ane kwaakambenge ari. Kana ndichikorekta muchandikorekta. But ndodedza Jeremiah anoudzwa naMwari pachapter 1 yaJeremiah kunzi usati wamudumbura amai vako ndakakuziva and I ordained you to be a prophet, which means Jeremiah asati azvarwa ane kwaakatangira, kwaakatoita probation ndokubva aitwa ordination. Chapter 1 verse 27. Kuve kwako murombo iwe Adhamu nekuswera uchinderereka wega, hazvire kuti Mwari havana kukupa zvese zvaunoda panyama. Mwari vakazvigadzira, but wakaparadzaniswa pfuma yako, nyika yauri nekwazviri. Panapa hatina kana one munhu anonzi murombo panapa. Munhu wese ari panapa, ringave bachura, ibachura pano but rine kwarakasiya mukadzi. Tine vanhu vari panapa vari kuti dai Mwari angondipa vanondiroora, but kunyika yemweya watove nevana iwewe. Now, saka unonzi munana, kunonzi kublessa Adhamu, kubatanidza chapter 1 verse 27 na chapter 2 verse 7. Tikabatanidza mascripture maviri aya ndo kunonzi kuropafadzwa. Adhamu ane zvese zvaanoda, but vari kurarama munyika dzakasiyana. Hauna mukadzi, akasara kwawakabva. Na mukadzi asara kwakabviwa, chinondivhundutsa ndechekuti chapter 1 verse 24 zvinonzi Mwari akasika mhuka dzese dzesango. Verse 23 verse 24 Mwari akasika mhuka dzese dzesango nehove dzegungwa. Chapter 1 verse 23 24 Mwari akasika mhuka dzese dzesango. Chapter 27 Mwari mbazosika munhu. Chapter 1 Adhamu akazosikwa, mhuka dzasikwa, but chapter 2 Adhamu akasikwa. Verse 7 mhuka ndomva dzasikwa. Verse 19 chapter 1 verse 27 Adhamu anonzitonga mhuka dzesango nehove dzegungwa, but asikwa chapter 2 anosvikaona chaanzi tonga chisipo. Iye ndiye atangira chaakanzi atonge. Maari mune mweya woushe, but wokutonga wacho haapo. Ndimambo asina nyika. Watangirwa nomhuka kuchapter 1. Mhuka yasikwa pavhesi 24 yasikwa pavhesi 27. Hande kuchapter 2 Adhamu asikwa pavhesi 7, mhuka yasikwa pavhesi 19. Kana takunotora chapter 2 panyama inogona kunge ichingotsanangura zvakaitika chapter 1. But doda tuone kuti Mwari vakuda kunosika pavhesi 18 vapedza kuti hazvina kunaka kuti munhu agara ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. The next thing ivhesi 18 iyoyo, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Ndo verse 18. Verse 19 zvinonzi hapana kana verse 19 panobva panzi Mwari ndokubva asika mhuka dzesango neguruva revhu.
apedza vhesi ya18 achiti kudii, ndakuda kumuitira mubatsiri akamukwanira. The next verse Mwari akunosika mhuka dzesango ndokubva adzipa kuna Adhamu kuti aone kuti achadzipa mazita api. Adhamu ndokudzipa mazita. The next verse yobva yati asi kwakashayikwa mubatsiri akamukwanira. Kwakashayikwa ndekwakambotsvagwa, which means Mwari pavhesi ya18 vapedza kuti Adhamu ari kuda mukadzi. Vhesi ya19 vanotanga kunogadzira mhuka dzesango ndokudzipa kuna Adhamu. Adhamu ndokupa mazita, but ndokubva kwashayikwa kumhuka, kumakudo, kunzou. Mwari achigadzira mhuka dzese, it was an attempt yekutsvaga mubatsiri waAdhamu, ndokubva kwashayikwa kumhuka. Ukanoverenga pavhesi ya23 Mwari vazosika Adhamu, Eve nembavhu. Adhamu anoti, this is now, uverenge Bible rako, this is now bone of my bones. This is now. Imwe version, ndakaverenga 3 versions, iri kuti at last this is now bone of my bones. At last. Ari common anongoti this is now. After my attempts esa maita this time around. Mwari ndobva vati alright, saka ndoita sei kuti mukadzi waAdhamu asara kuno kumweya atevere kunyama. Nekuti Eve akatevera kunyama havagoni kunorelata. Iye aine a spiritual body. Spiritual body kunotori nemitumbi yemweya. Atingapedzi. Kunotori nemitumbi yemweya. There are heavenly bodies and earthly bodies, but esema bodies. Mitumbi inotori ne shape. Let us make man in our own image. Our God is a spirit, but he has got an image. Let us make man in our own image. An image. All right. Adhamu ngati mugadzire agadzire hwapera, but haana mukadzi. Zvinonzi Mwari ndokubva amukotsirisa hope huru. Akasika kutanga kuti Adhamu akotsire. Adhamu agara nokotsira mazuva ese, but nhasi dziri kudzi hope huru. Nekuti hakuna inonzi major operation inoitwa munhu achibwaira. Kana paakuvhiyiwa moyo, munhu ngaafendeswe. Ngaafendeswe. Madoctors chavasingade icontribution yemurwere pachirwere chake. Nekuti kana vakuburitsa zvavanoburitsa vachirasa, iwe uchiona zvabuda zvaenda, uyatora zvaenda, unopedzera wakubvunzira kwezvo makuenda nazvo kupiswa. Iwe shamwari dzoka tione chii chochecho. Saka munhu ngaafende. Tite basa redu. Iye akadi akafenda. Mwari ndokubva akotsirisa Adhamu hope huru. Pa hope huru. Why hope huru? Nekuti munhu kana akakotsira ari more spiritual than kunga akamuka. Number 1, munhu ane demon ari muchechi nemunhu ari muchechi asina mweya mutsvene. Ane demon ari muchechi ari more spiritual than ari muchechi asina mweya mutsvene. Ane mweya wetsvina ari spiritual anokuonera zvinhu zvapinda padhwapo. Icho mugorivhura kudai sei mamuna chamunoona. Ane mweya wetsvina ari more spiritual than ari kunamata asina mweya mutsvene. Number 2, every time yaunokotsira you become more spiritual wakarara than kunge wakamuka. Ndo paunoona zvimwe zvinhu zvinoshamisa kuhope. Vakomana. Worota zvimwe zvinhu zvichiitika zvaunoti kana kwaedza ndichazviudza vanhu. Paunongoti barabado wakanganwa. Kukanganwa ikoko chikonzero cheflesh iri too much. Isingagone pakudownloada information yekuspirit kuti ichiuya kumunhu apatika kuseni. Nyama ichakawanda ndo zvimwe zvinokonzera hanganwa. Munhu wenyama haasi kugona kugamuchira zvinhu zvemweya zviri kubva kumunhu wemweya kana waakupatika. It's too much for him. Okay. All right. Ande. Adhamu ngaakotsire kana akotsira anenge more spiritual. Taakugona kuita zvinhu zvemweya kana nyama yakotsira. So pamba unorota zvichibhururuka
chiroto chinamatira vanorwara vachipora, chiroto uri munhu mukuru uine ofisi yako mutauno, chinongori chiveve bedzi chezvauri uri kuratidzwa Genesis chapter 1 verse 27. Paunopatika unodzoka kuchapter 1 verse ya 18 kwaunenge usina mukadzi, kwaunenge uchiroja. Spiritual life yako unoiona wakarara. Yey! Uri kuhope, kana uri kuhope unenge uri more spiritual munhu wese kana ari kuhope. In most cases hakuna akadeforma. Ari blind ko zvine zvari panapa, kana akarota hope anorota ari kwaanenge ari koko anenge achiona vanhu, which means ane kumwe kwaaine maziso, ane kumwe kwaasina maziso. Usiku anenge achiona vanhu akapatika kuseni ari blind. Saka inonzi miracle kunonzi kusvinudza bofu kutora maziso ari kuchapter 1 verse ya 27 taunza kuchapter 2 verse ya 18 kubatanidza nyika mbiri. Kana wangokotsera bedza hausi murombo, you are no longer poor. You are no longer poor. In the spirit you are not poor. Dopa na Ephesians chapter 1 verse 3. We were blessed with all spiritual blessings, but in the heavenly places. We were blessed with all, not physical, spiritual. Ngaraka pedza netwese twaunoda but in the spirit. Ukakotsereko zvino zviso kuhope kwako iwe hauna problem yetransport, kurara baba 2 seconds uri muno munenge wakubulawayo. But tikakumutsa kuti chienda kwawarota kuye zvakuda mari, zvakuda petrol, zvakuda ma-hours, which means nhamo yako chaichaiye transport yechekufamba nacho iri kunyama, but kune kumwe kwaunofamba paunodira. Hande vakomana vanointerpreta mabhaibheri aya, vakomana vemari dzavo dzavakutsvaga idzi, hamuwirirani. Ipo panonzi Mwari akapa mhuka kuna Adhamu, Mwari after chapter 19 panonzi Mwari akatanga kusika mhuka, vanoti aiyo zvingadai zvakanyasonyorwa ndezvekuti mhuka dzakangonzi ngadzichienda kuna Adhamu, because dzanza siku akari kuchapter 1 verse 24 dzakazongonzi ngadzichienda kuna Adhamu dzipiwe mazita. Vanoblema munyori wa chapter 2 verse 19 vachikudza munyori wa chapter 1 verse 24. Munyori umwe chete kana akaita mistake ku chapter 2 akaita mistake ku chapter 1. Kana tangoramba bedzi kuti ku chapter 2 hakuna chakazosikwa zvakasikwa zvesoko, zvoroti na Eve futi chapter 2 yese kureva nhema. Okay, zvinhu zvatinazvo kuspirit, kuspirit Mwari ndiko kwaanotangira zvinhu zvake zvese. Kuspirit ndiko kufactory kwazvinogadzirwa. Yandakapfeka panapa ndinoipfekera kuno, but ine kwayakagadzirwa kusiri pano. Mwari ane realm yake yaainayo, inonzi the realm of the spirit. It's a spiritual world. Kune ma spiritual objects ariko. The moment you get there, that spirit world becomes your physical world. Unotanga kubata zvinhu zviriko. Inongoti spirit world handitaura tiri panapa. It's a physical world. Zvokuti kana wako spirit world ndikakudza kuti kune inonzi physical world yevanhu vane nzeve nevhudzi, unotanga kuconfusika kuti munhu ane nyama. Confusion yawina pamusoro pe spirit world ndo confusion yaunoita pa physical world kana wako spirit world. There is a realm Mwari ano operator ari kwaanogadzira zvinhu zvake. Nyika ina haina chinoitika panapa chisina kutanga chaitika ikoko.
iyoyo ndio inoseta this physical world in motion. Ikasafamba ino haifambi. Ndosaka Joseph asina kugoneka kakuti anamatwe nemadzikoma ake asina kutanga anamatwa first in the spirit. Zvaitika kuhope ndo zvaitika panyama. Uri kutya Gideon? Enda kumisasa. Ndokunonzwa kuchitaurwa hope, ndarota chingwa chichikunguruka chirova matende. Gideon ndokuziva kuti kana ndavarova kuhope, zvaitika kumweya ndo zvaitika panyama. Kumweya kana kusina panyama hapana. Varume tu vakanga vainaye mujeri vari imomo, mumwe anorota hope dzake, mumwe orota hope dzake, pakunodudzirwa mumwe anonzi kudzokera pabasa, iwe uri kunofa. Akaenda kunopromotwa, hana kutanga apromotwa panyama, asina kutanga apromotwa first in the spirit. Na akafa, akatanga afa first in the spirit. Ndokuzonomuka after 3 days ndokubva anofa panyama. Zvaitika kumweya ndo zvinoitika panyama. But noda kuti ubate mazwa. Tikabatanidza chapter 1 ne chapter 2, munana wako unogona kuitika chiripo ripochko. Kune creative miracles. Andiri kutenda kuti this is the season yekuti Mwari aite. Vauya pano vachitenda. Mwari achakutendera kuti muone kubwinya kwake pamusoro pezvinhu zvanga zvisipo kuti zvivepo. Ndaibvunzwa mubvunzo nahama yangu baba Tembo Wageraba. Vachitaura pamusoro peurombe hwakanga hwabata kumba kwa Job. Job wanga apukutwa zvekusara asina kana chinhu. Asisina kana pekutangira. But trial yake ya Job yapera. Zvinonzi Mwari akamudzosera zvese. Yeti hatina record yemunhu akamupa mombe, akamupa mbudzi. Pakufa kwezvipfuwo zvaJob, dai kwakasara mombe 1, ngamera 1, mbudzi 1, taiti after temptation, Job mombe dzake Mwari akazodzipa simba kuti dzibereke. But asara asisina kana 1 yacho inobereka, but zvonzi Mwari akamurestore back. Kusina akauya achitina danga, mubvunzo uri kuti pfuma yake yakabva kupi? If it was physical. Varume, now here amuri kuti pfuma, wealth it's spiritual, it's never physical. Kanda kutaura now here pfuma kutaura zvinhu zviri spiritual. Mari unofunga kuti ndo mari yako, mari yangu. Ine a lot of attachments kwairi zvokuti isati yava yako ine vamwe varidzi vayo. System yenyika ino inobhiliva kuti mari iri muhomwe mako ndeyavo. Ndosaka mwedzi kana wapera ukapiwa mari yako ukaenda nayo muna First Street ukadira peturu ukaitungidza yako yawakashanda vanokuvharira. Ndeye state yakashandwa newe. Ukazona mari yako pane rwendo ine varidzi vakawanda pakata. Pfuma iri spiritual. Mari iri spiritual. Chii chinokonzera kuti mudhara ane 50 meters by 50 meters odyara chibage ozadza matura. Nemi vamwe venyu muri panapa imi munototenda kuti urombo hwenyu uri kukonzerwa nabamukuru vane chikwambo. But vari kuitora sei mari iyoyo? Kana mari iri physical. Uri kutotenda kuti nhamo yako iwewe ndibamukuru iwewe. Usarambe. Kana papa wada uchinja manje. Uri kuti iwewe kuve kwako murombo kune mumwe ari kubata zvinhu zviri spiritual. Zvo affect physical life yako. Mari yacho muhomwe mako iri kutorwa sei nechikwambo kana iri physical?
Hatingave neupombwe. Can you imagine kuti upombwe right now? Une demon riri in charge. Umbava, une demon riri in charge. Umondi, kune demon riri in charge. But chinhu chiri patop chekukonzera zvese izvo zvizvo imari. Can you imagine kana uchida kufunga zvinhu zvekuti kana Satani akaassigna demon kuti rinove responsible neupombwe. Pakanga wakutsvagwa demon riri in charge nemari kwakatsvagwa demon rerudzi rwo. Kune mweya wakasimba kumari. Mari pachezvayo ine reasoning power. Chii chinokonzera kuti iyo mari pachezvayo kana isingafunge indava ichingoda kunzvenga iwewe bedzi inonyazoziva kwaunenge uri. Kana mari isingafunge toti mari haifunge haisense sei newe hamuwirirani. Varume, ropafadzo inokonzera kuti munhu ave rich kana ikamaintainwa zvakanaka, nekuti kuve rich sometimes ne blessing zvinhu zvakasiyana. Ukazoona takutaura nhau yemari, mari ndo chinhu chekupedzisira kumahombe kombe kweblessing. Blessing haizi mari. Kumucheto chete wakutobuda rukova rwemaropafadzo ndopaunozoona aike inge kuno kune mari. Ropafadzo haizi mari. Inonakei mari uko kuno kuri murwere. Mwari kana akuropafadza anotanga nezvakawanda. Rugare mumba chaimo runodikana. Mumba munofarwa mari isati yavapo. But the problem yevanhu vatinawo panapa vakadefine a blessing ine dollar sign. Every time chera akanzi apa chaapa akasapiwa iri cash anoti chingori takapa tine chatakambana chakadini. Nometa Mwari vamupa utano, Mwari vamupa zvivi, vamupa protection. Kwari nemhaka ye shallow mind. Chaanoti ropafadzo imari. Kana wava rich munhu wese ari panapa, as long as nometa une motikari, nometa yakanaka sei, kana uine motikari 1, you are not yet rich. Kumota dzaita mudungu apa so tine vanhu vari muno vanoti dzese mota unodzidi dzese 1 yakadi yakakwana. That same chikonzero chelevel yauchiri yeurombo indava unoshatirirwa mota dzawanda but unotenda kuti trouser rimwe chete harina kukwana. Kumatrouser ndoko kwaunowanza, mashetsi unowanza, kana zvazvo imwe level. Pastor zvakasiyana kaizvi. Hembe kaukaita 1 unozoda kuti uiwache. Nemotikari dzinoenda kuwasheni. Kana uine mota 1 inotyoka chainotyoka inoenda kunogadzirwa. Tinokuona futi uri mukombi. Kana uine motikari 1 uri panapa uri padhuze nekuve rombe. Mikana yako yekudzokera kubhazi ichakawanda. You are not yet rich. Chii chinokonzera kuti pamba munoita vanhu 7 mukave netrouser 1 pamba ipapa hapana rugare. Kuwanda kwevanhu pamba nemotikari gadziwanda. It's not normal. Oho. Naitaura nevamwe vandichiti kana vaona waropafadzo chinonzi garage hachishande. Kaona garage richiri kushanda Mwari hasati atanga newe. Garage harishande. Toda kubvisa village mentality iri mauri. Une mweya wenhamo iwewe. Chiri kusaka tive varombo ndechekuti kuchechi kwedu isusu hatisi kubata chiKristu sechinhu chiri spiritual. Takadzidzisa vanhu chiKristu sezvinhu zvenyama. Tikabata chiKristu sechiKristu munobva panapa makuti tadzidziswa uroyi. Zvamakatya kudzidzisana kuchechi ndo zvakatichanwa varoyi.
Nekuti ukaverenga Job chapter 38, Job anonzi naMwari, dai wanga uchiziva mirayiro yedenga, dai waiziva the laws of heaven, ungadai waideedza mheni kuti uya pano mheni yoti here I am, send me. Ndanoiverenga. Dai waiziva ma laws of heaven, waideedza mheni youya yoti nditume, wotanga kutuma mheni. Usingaroye but uchiziva ma laws of heaven. Wairayira mvura kuti iuye pamusoro pako inaye, waigona kuadjusta ma seasons. Dai waiziva ma laws of heaven, why establish a dominion on earth. Tiri varombo nekuti tiri munyama. Nyama. Ikanukudze muedzi wako mukuru uri pamberi pako, uchakunetsa kukunda ichechi yawakapinda. Tanga tine revival manje veHebron vari munomu. Dairera demon rechurch, demon reMethodist, demon reRoman Catholic, demon renonzi AFM, achidonhano achitakura vachunzi apa, ma-DVDs aripo. Demon rechurch. Ukaona munhu wakuda church kupfuura Mwari wayo, that church becomes a demon in your spirit. Kungodeso AFM wato mweya wetsvina mumweya womunhu. Ndo inonzi religious demon. Ndo mweya uchakunonotsa kusumuka. Chiri kusaka inini ndisumuke ndakaramba kuassociate anointing yangu nechinonzi AFM. Handisi pastor weAFM, ndiri muranda waMwari. Handina anointing in direct denomination. Why? Nekuti the moment wapinda mu system, unofanira ku understand system dzeko. Ukatendeuka ku John Masowe, regedza kunetsa Mwari weJohn Masowe kuti Mwari ndipewo, Mwari weJohn Masowe ndipewo stand ndalo vakaimba yangu. Mwari weJohn Masowe anotenda pasi pemuti kuti ndo pakakwana. Mwari wechechi yawakapinda unofanira kumuziva. Ukaita pastor weJohn Masowe ukatenga PA system, wamutsana nevision yaJohn. Ziva zera ra Mwari wechechi yawakada. Indakasunungurwa udemoni rore. Ndosa ndakugona kwaRarare, pano ndakwaRarare pana munoshamisika. Kunenge kuda kutyisidzira. veHebron vari muno. Kana vari muno iti amen. Vakazviona. Vakaona mademoni echechi achibuda. Safa wakaita mistake yakuti unoda chechi kufura muridzi wayo. Chechi mukadzi wemuridzi. Mukadzi wemuridzi. Unotoona munhu akaenda kumwe kwaanenge aenda kune AFM rapana, kune AFM rapana, kune AFM, akazongonopinda kuZayoja. Ari muZayoja anenge akati dukururiwe kupusa, anenge arasika nemhaka yakuti kuZayoja. Ziva kuti wakapindwa nemweya wetsvina. Regani yaso ripukuta, ndimbokurumidza kubva ipapa, handipakurumbidza. Iro redemoni, regani nditsanangure zvakasimba. Demoni. Iri. Rine zvaro zvarinotenda. Kuti religious demon ridzingwe, varume panoda anointing iri serious. Because the moment ratanga kusumuka richimhanya pamberi pevanhu richiudza vanhu kuti ava ndaana Pauro varanda vaMwari vateerere, it becomes part of you. Munonzwa kuti taita munhuwo akupota achitisuma. Ndosaka zvakamutorera mazuva kuti aridzinge, rakakurumbidza kunopinda muzvinhu zvechechi. Demoni rechechi richadzingwa nani? Murimi makamupa chitupa cheuvhangeri. Achati mweya wetsvina buda pamuparidzo uyu ndiani?
kana ratanga bedzi kupindira pazvinhu zvemusondo richadzingwa nani? Kune dhimoni rechinamato rinokonzera kuti vanhu varambe vari varombo. Rega ndiritsanangure mhani iyo, rega ndiritsanangure. Sandibate. Peter ari mujeri anomutswa nembama yemutumwa muka iyo. Barabadu cheni dzinodonha dzega zvonzi handei. Kupi hande kumba. Achingorova 1, 2, 3 steps anosvika pane gedhi rinobva rashamarega. What? Zvanzi mira kushamisika handei. Ndokusvika pagedhi rechipiri achiswedera padhuze rinoshamarega. What? Zvanzi iwe uri kunonoka ngatidini? Ngatibude. Bhaibheri rinoti akazosvika pane rimwe gedhi rainzi the iron gate rainopinda musiti. City is a place of wealth. Racho rekupinda mupfuma ndoranga riri resimbi. Achisvika pagedhi rinonzi rega rikati ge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 . Gedhi rashama. Peter akaramba achifamba ndokubva aenda kwakaungana vanhu vechechi kumba kwa Mary. Ndokubva anogogodza. Rodha ndokubva anoteerera ndokubva audza vanhu vari muchechi zvikanzi anenge Peter. Chechi ikatanga kudhibheta. Magedhi matatu Peter akaakunda but gedhi rekuchechi kwake ndorakamunetsa. Ukaona wakunda dhimoni rekereke, Mwari vakuda kushanda newe. Mutumwa anga adzokera kudenga kudhara kuti Peter namusi asunungurwa. But Peter akarohwa nedova ari padhore pachechi. Vakamurambira kuvhura vanhu vekuchechi. Varoi vakakuregedza kudhara but chechi yako. Havadi kuti ugare zvakanaka iwewe. Usanzwa vachizviparidza kuti budirira. Zvinhu zvako ngazvifambe. Kana zvakufamba vanotsama. Ndoda kuti kana wakuda kuti Mwari vakupfumise, famba rwendo rwekubva kunyama. Iti Pastor Makandiwa ndikotsirise hope, I want to be spiritual. Kana nyama isisa participate, I guarantee you kuti if ari kutozoya manje manje. Oh Jesus. Tiri kuda kuti vanhu vabudirire panapa. Next revival hazvibvumidzwe kudzokera kumba nebhasi. Wese ari kunzwa this sermon, unenge wakabata yako steering, wakananga panapa next time. Ndinokunzwika here nechechi. Oh. Vari kubatwa nemweya denomination. Ndakaona rimwe gore so ndichidedzwa pamusangano. Konzi takusiya nguva kumushumiri Pastor Makandiwa. Unonzwa kuti kundidyira nguva yekuparidza vanhu vachita noizisina nebasa. Vanofona before the conference, Pastor muri kuparidza. Yeti vachiziva kwandinoshumira every Sunday. Vakasungwa nemweya wereligion. Unotsanya kuti muranda waMwari ngaapiwe pakota uchiziva kwaanoshumira every Sunday. Uchafa uri murombo nokuda kudhimoni kuchechi kwako. Ukaona usati wane simba rokusarudza kusangano kwaunoda, uchiri mwana mudiki pakuti Mwari akupe pfuma. Chiri mwana mudiki pwere.
The moment you become spiritual, nyama ipaichakotsira. Mweya paunenge wa-active. Mwari ndo paachatanga kushanda newe. Akotsira ere sonzi akotsira sonzi ngatichiendai. Mwari ndo kubva vanozomora rumbabvu. Garai pasi zvishoma, Mwari ndo azomora rumbabvu. Rumbabvu rwakazomorwa, Mwari ndo kubva anogadzira. Mwari chavaikagadzira parumbabvu havana kugadzira Eve. Aiwa, Mwari pavakatora rumbabvu chavakanogadzira haazi Eve, vakanogadzira hovhorosi inopfekwa naEve, akagadzirwa kare kuvhesi ya27. Eve ndokubva apfeka, bva awana chokupfeka chokusweresa nacho naAdamu. Nekuti anonzi munhu wacho haizi body, anonzi munhu is the spirit iri maari. Ndosaka munhu kana afa munoti mutumbi wake uri kuvigirwa kupi? Mutumbi wani wake iye keye wacho ndiye munhu, kozoita mutumbi. So anonzi munhu chaiye haazwa muri kuona akamira panapa ndechamusingaone. Chamusingaone, Bible rinoti for the things that are invisible are eternal and the things that are visible are temporal. Saka chamuri kuona panapa chiri temporal, chamusiri kuona ndo the real man. Saka Mwari havana kusika Eve nerumbabvu, vakasika hovhorosi yaaifanira kupfeka kuti agone kurelata nethis physical world. Kana munhu apfeka hovhorosi panapa ndakamira muri kundoona ndakapfeka suti yakanaka nditika pese pandafamba chinguri ndasumuka maona suti yangu ichikwira ma-steps up. Ndikauya ndikamira panapa pese pandasumudza ruoko suti yangu yasumukawo, ndikasumudza makumbo negumbo radi nesuti yasumukawo. Hapana zvaitwa neruoko suti ikaramba yakaignore, nechikonzero chekuti suti yakapozeswa nebody. Saka ndikasumudza ruoko nesuti inosumudza, zvinenge inofungawo, inenge ndo yasumudza. But kana mukagona kuzomora body yangu iko zvino mukaibvisa, panosara paine murwi wemasutu netai yakasungwa nemasocks ari mubhutsu. Munozoona kuti sutu iyi haina shepi kana chine shepi chabuda musutu. Body yako iyi unenge munhu wakagara ipapa. Mutsindo haikona kutaura. But tikabvisa chiri original chiri mukati, ndopaona kuti body yako iyi after 3 months anenge amapfupa pasisina munhu. Ndiri kunzwika zvakanaka. Zora kuti mukati mune changa chichikonzera kuti shape yebody irambe yakamaintainwa. Anonzi muKristu haisi body inoi. Mukristu wese ko zvino izvi haagare panapa. We are seated in Christ right now in the heavenly places. Handigare panapa. Panapa ndangoya kuzoparidza body inoi ndiri mutourist, ndotende yandinosvikira inoi, ndigone kurelata nemi, but handigare panapa. Mbabvu ndokubva yatorwa, ndokubva yagadziriswa body. If ndokunzi chipfeka body uende kuna Adamu. Mukadzi uya mbenga ari mweya ndokubva aincarnate, ndokubva ave nyama kuti agare pakati pedu. Adamu afare. Ropafadzo yambenge iri kumweya, Ephesians chapter 1 verse 3, inofanira kuti ipfeke nyama yekuzogara pakati pedu. Chinzwa mazwi ari pano. Blessing inodominate time. Chasaka baba namaya ndivakumbire kuti vaunze midziyo iyi panapa. Toda kuti unzwisise kuti kupfuma kwemunhu hakudi 20 years dzokushanda. Mwari anogona kupedza newe in less than a year. Anogona kukupa zvokuti unoshaya pekuzviisa. Kune minana inonzi chiripo ripotyo. Minana. Ipapo. Chita moyo murefu kwa zvino. Ungadewo kuti uende kubhuku yaGenesis here. Ndinopedza newe manje wakutenda. Chapter 30 verse 27. Amauya iyo. Ndipedzise nyaya iyi. Dauda unamata yako zvino izvi.
Tione zvinhu takaitwa naMwari kubva this day kusvika revival painopera. Tapinda musizini yeminana. Believe God for your miracle. Chapter 30. Chidao changu choti ndipota ndichiti vambomira. Okay. Amen. Chapter 30 verse 27. Pavhesi ya 27. Rabhani akati, zvino kana ndawana nyasha pamberi pako, gara hako, nokuti ndakaona kuti Jehovha wakandiropafadza nokuda kwako. Nokuti ndakaona kuti Jehovha wakandiropafadza nokuda kwako. Ukanoverenga NIV Amplified Version, inoti, for I have learned by divination and omens that the Lord has blessed me because of you. Amplified Version iri kuti ndadzidza nokuda kweng'anga chaidzo. Labhani akasvika pakuropafadzwa zvokuti neng'anga dzanga dzakunobata kuti une muenzi akauya kumba kwako. I have learned by divinations and omens that the Lord has blessed me on your account. Zvoreva kuti blessing ya Jacob isati yatanga kubenefita iye, yakatanga kunobenefita company yaakashanda. Ukakonzera kuti company yaunoshanda iwe itenge motikari, itenge dzimba, iwe uri murombo. Blessing yawakapiwa nababa yakatanga kunobenefita Labhani isati yatanga newe. Kusvika Labhani akunobatwa neng'anga kuti aropafadzwa nokuda kwomuKristu akapinda mukambani yake ari muno. Okay. Okay. Chinzwa iverenga henyu. Akati, ndiudze mubayiro wako ndigokupa iwo. Chindiudza mubayiro wako ndigokupa, ndiudze salary ndigokupa. Iye akati, imi munoziva mumene sezvandakakubatirai, uye kugara kwezvipfuwo zvenyu kwandiri, nokuti zvamaiva nazvo ndisati ndasvika zvanga zviri zvishoma. Ngamusina chini. Zvinhu zvairamba kubatana pamba. But ndangouya inini. Zvakatanga kufamba. But iwe wacho unei? Hauna ndei. Zvikazowanda, zvikava zvizhinji, Jehovha wakakuropafadzai pose pandakatsika. Pese pandakatsika Mwari akakuropafadzai imi. Okay. Zvino ndichabatira imba yangu rinhiko. Aha, ndashandira kambani kwemakore kwaimba yangu rini. Okay. Andei? Iye akati, ndokupeiko? Iwe taura chandirokupa. Labhani adzoka futi akati, zvautaura zvese izvi ndazviona. Ndokupa chi? Taura salary. Okay. Jakobo akati, musandipa chinhu. Kana mukandiitira chinhu ichi, ndichafudzazve zvipfuwo zvenyu nokuzvichengeta. Handidi salary, but muchandiitira chinhu ichi. Ndichafudza zvipfuwo nokuzvichengeta. Handei? Ndichafamba pakati pezvipfuwo zvenyu zvose nhasi. Ndichafamba pakati pezvipfuwo zvenyu zvose nhasi. Underline pana nhasi kana today. Wese ane bhaibheri kwaro. Saidha rina nhasi kana today. Ndizivi kana vine rendevelo toronti kudii. Aha. Ndichafamba pakati pezvipfuwo zvenyu nhasi. Underline achadzoka ipapo. Ndadotopedza. Andei? Ndichiraura pakati pazvo zvose zvina mavara nezvina makwapa. Namatema pakati pamakwai. Which means zvanga zviripo. Ndichapinda nhasi pakati pembudzi nemombe ndichitora zvine makwamba. Andei? Nedzina mavara nedzina makwapa pakati pembudzi. Ndizvozvo zvichava mubayiro wangu. Nenzira iyi kururama kwangu kuchandipupurira pashure. Kana muchizouya kuona mubayiro wangu uri pamberi penyu. Okay. Dzose dzisina mavara nedzisina makwapa pakati pembudzi namatema pakati pamakwai. Izvozvo kana zvikawanikwa kwandiri, mungati zvabiwa neni. Mukazondoona ndatora zvimwe
Maona paine gwai risina kana gwapa iwe rineni itiye hangu ndakadi ndakaba. Labhani ndokubva ati kudii? Rabhani akati, ndizvo hazvo, kureva kuti zvawataura tawirirana. Ndokubva vasheka maoko ndobva vasainirana. Chinzwa next verse uone uore uripo. ngazvive sezvawataura. Nomusi iwoyo andalana pana musi iwoyo futi. Akaravura nhongo dzembudzi dzakanga dzine mitsetse. Dzacho hono dzine mitsetse ndokubva dzaraurwa. Nedzina makwapa. Nenhunzi dzose dzembudzi dzakanga dzina mavara nedzina makwapa. Dzose dzakanga dzose dzembudzi dzakanga dzina mavara nedzina makwapa. Dzose dzakanga dzino ruvara ruchena. Napakati pamakwai ose akanga ano ruvara rutema. Akazvipa vana vake. Vawirirana kuti alright uchatora zvine makwamba. Vapedza kuwirirana Labhani ndiye akuenda akunobvisa. Ndokubva azvipa kuvana vake. ZvaJacob ndokubva adi apedza kudaro. Akaisa runhambo rwamazuva 3 pakati pake naJakobho. Ndokubva aronga rwendo rwe3 days pakati pake naJacob. Iye nyakumbotora ndiye keye wacho, ndiye nyakumbobvisa zvine makwamba ndomba asiya apa vana vake. Ndokubva aronga rwendo rwe3 days, underline 3 days. Jakobho akafudza zvipfuwo zvaRabhani zvakanga zvakasara ndo zvakanga zvisina makwamba. Zvine makwamba nezvinoberekesa zvacho zvakasirwa vana zvikanzi nekuda kwezvaataura imimi vana chichengetai izvi. Iye ngaachifudza zvisina makwamba. Jacob ndokubva apiwa danga rezvisina makwamba. Zvine makwamba zvikanzi imi vana sarai makachengeta. Labhani ndokubva waenda rwendo rwamazuva 3 verengai. Zvino Jakobho akatora matanda omustrokasi nomuamanda nomupurani akasvuura mitaro michena paari kuti kuchena kuonekwe kwakanga kuri maari. Akaisa matanda akanga asvuura pamberi pezvipfuwo muzvinwiro paiuya zvipfuwo zvichinwa. Akatora zamu kana zvouya kunwa. Ndomutauro wamai wewe. Zvipfuwo zvikatora zamu pamberi pamatanda. Zvipfuwo zvikabereka vana vane mitsetse navana mavara navana makwapa. Okay. Mukaverenga chapter 30 verse 37 and 39. English version inoti they conceived and brought forth before the rods. Ndoramba ida kudzokera nemhaka yakuti dzimwe nguva hauwane nguva kuti taure zvese paconference yakadai. Mumotora advantage yeinformation yashayirwa nguva zvenge usiri kuziva zviri kuitika. Vanoti padzakanwa dzakaenda pahiti ndokutsanangura kwavanoita makomentary. Rechirungu rinoti they conceived and brought forth before the rods. Zuva rasumuka Labhani achienda, Jacob asiyirwa hadzi dzisina makwamba. Ndobva akatora chimuti ndokubva aveza ndobva akanda madzinonwira ndokubva dzauya kuzonwa. And they conceived and brought forth before the rods. Ndirautsanangura chiriporopo chike baba ndimana kunamatira baba. But hatigone kukurumbidza kungoidzura yakadaro, ngatirambe tichiinanaidza zvishoma nezvishoma. Pane panoda kuti tisvike kuti uone kuti chii chaitika patime iyi. Alright. Ndoda kuti muende pachapter 31 verse 22. Pastor Makunyepa kweza mutaura zvazviitike. Chapter 31 verse 22. Zvino nomusi wetatu Rabhani akaudzwa kuti Jakobho watiza. Nemusi wetatu usakanganwe, musi wavarangana vakati the deal has been sealed. Labhani akabva abvisa zvine makwamba ndokubva azvisiyira vanhu. Jacob ndokubva asara ndokubva anofudza dzimwe ndokubva aveza zvimiti ndokuisa pamberi pemombe. After 3 days ndopaverengwa pa Labhani adzoka ndopaari kuudzwa kunzi Jacob watotiza.
pakada 3 days varume nyasonterera zvakanaka ipapa 3 days, a 3-day journey. Labani aenda, Jacob ndokusara nedzisina makwamba ndokutamba nadzo idzodzo. Within 3 days paifanira kuberekwa mombe inogona kumira zvokupinda parwendo. Labani asitadzoka within 3 days. Aiwa, kana wadzokera kumba unoverenga zvakanaka foni dzangu ndokupa kuti unoitarisa. Within 3 days. Alright, izvo zvekuti mombe dziri kunwa pamberi pezvimiti dzobva dzabata zamu dzobva dzabereka. Zvinhu zviri kuitika panyama here kana kuti pamweya? Verengai chapter 31 verse 10. Kuti muone the spiritual aspect. Muri kuona panyama ka imombe dziri kunwa mvura pamberi pezvimiti, verenga verse 10. Muone zvaitika time dzainwa. Zvino zvipfuwo zvakati zvichitora mazamu, ndakatarira ndikaona pakurota kwangu nhongo dzakanga dzichikwira zvipfuwo, dzakanga dzine mitsetse namavara nedzakaita pfumbu. Batai padzainwa dzichinwa muzvimagata zvakanga zvine zvimiti. Jacob anga akarara pasi pemuti so dzichinwa ndokubva apinda muhope. Kuhope ndokubva aona mombe dzine makwamba dzechirume dzichitamba nevasikana vekwaLabhani. Mombe dzemweya dzichitamba nemombe dzenyama. Chapter 1 verse 27 ichitamba nechapter 2 verse 18. Varume. Uri kuona here kuti mombe yemweya yekuhope yatamba nemombe yepanyama. Ende sidi yacho iri kubuda ipapa. Kana maburera munotaura hasvike, pari kuproducwa a seed inofanira kuberekwa mwana anofamba same day. Nyika yemweya nenyika yenyama zvichitamba zvese pachiberekwa munhu. Mwari ndiri kumutsvaga, Mwari werudzo. Mombe dziri kuberekwa within 3 days. Jacob akudzokera, wakadzikamura into 3 groups. Kuti mukoma wake paanosangana naye Esau aregedze kuuraya zvese kamwe chete. Zvakaberekwa within 3 days Labhani asipo, zvakada matanga 3 pakudzokera. Varume ukaona dzekumweya dzotamba nedzepanyama, romberi yera akusumuka. Mwari achavaraidza muroyi wako 3 days. Anotendeuka anoona wane imba yako. Pane blessing inodominata time. Naye mfundisi ichokwadi ichocho inoverenga bhaibheri rako zvakanaka kubhuki yaSamueri. Zvinonzi areka yakagara mumba maAbhinadhabhi for 20 years. Hatina kumbonzwa rekodhi yekuropafadzwa. Yakubva ikoko ndokubva yauraya Uza. Zvikanzi naDhavhidhi ngaichienda kumba kwaObhedhi-Edhomi. KwaObhedhi-Edhomi ndokubva yagara 3 months. Yagara 3 months. Bible wrote, and God blessed Obed-Edom and all his household. David ndokubva audzwa, akaita zvokuudzwa kunzi Obed-Edom wakuropafadzwa nokuda kweareka. Ukaona zvakutaurwa zviri semakuhwa. Inonzi household, varume zviri kureva kuti Obed-Edom akaropafadzirwa mombe dzake within 3 months. Zvinotoonekwa kuti mombe yabereka ne 3 months. Odyara munda wake okohwa within 3 months. Chii chakaonekwa pamombe dzaObed-Edom ne 3 months? Chibage chikaibva in 3 months. Varume tina Mwari wokuti kana azvifunga nhasi manherano. Mufundisi, regedzai kubuilda doctrine pavhesi 1 yamune mangoverenga.
hande kubhuye book Exodus chapter 8. Exodus chapter 8 Moses anonzi enda pamberi paFaro umuudze kuti aregedze vanhu vangu vaende. Kana achinge aramba kuvaregedza udza Aroni kuti ngaasumudze tsvimbo yake ngaanongedzere kurukova. Aroni wenomesumudza tsvimbo yako Aroni ndobva anongedzera kurukova. Zvinonzi Aroni wakasumudza tsvimbo yake ndokubva anongedzera kurukova. Nemhaka yekuti kurukova kune matatya ariko echikadzi. Bhaibheri rinoti ipapo chapter 8 verse ya 1 matatya akatanga kubuda mumvura. Zoreva kuti matatya echikadzi they conceived before the rod of Aaron there and there. Datya harina kuzvarwa mangwana acho akasumudza chitanda matatya akatanga kuberekana ipapo. Shamwari Mwari vari kungoda gore 1 bedzi newe 2008 haripere wakadai so iwewe. Uchabuda mugore rino uchitinha dzako unobuda wakabata yako. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Pamberi pemvura apa pane zviri kufanira kutoti zviitike. Mwari wangu anoburitsa zvinhu nepazvisiri pausingazvione anozviburitsa. Ana anonzi creative miracles. Iye murume auya panapa izvozvi munogona kubvunza kuti basa rake nderei. Bvunza mhando yaMwari waanonamata. Noti chechi anopinda Mwari waanonamata anokonzera kuti zvisipo zvivepo. Ndozvona Jesu wandinoshumira inini anouya pana John chapter 21 22 otaura nevadzidzi vari mumvura vachiraura. Zvikanzi vapfana imi amuka kuvakafa imi vapfana mune chekudya here? Zvikanzi hatina. Vari mumvura hamuna. Zvikanzi kandai kurudyi. Vakanda kurudyi vanobata hove. Vabata hove zvinonzi iwe Peter ndishava. Peter akati bhurugwa riri kupinda umbapfeka bhurugwa ndombati mumvura. Akati bhoti rinononoka. Ndokutanga kushambira chienda kuna Jesu. Vachisvika kumahombekombe vanosvikaona Jesu akamira pamberi pake pane marasha pane hove yakagochwa yakatoibva. Haana kubata chirauro, haana maneti, haana bhoti, haana kubata mvura, but ane hove yagochwa yatoibva. Why? Nekuti Jesu anoziva kuti hova haigare mumvura. Hove inobva kuchapter 1 verse 27 kunotangira zvinhu zvese mumweya. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Ndati kana uri panapa uchizvitenda uchafonera vari kuUK kwacho kunowanikwa hove. Wovabvunza kuti mune chekudya here? Voti hatina. Vouya kuno kuZimbabwe vanokuwana uchiigocha usina kubata chirauro chavo. Ndiye Mwari watinoshumira. Anosika zvisipo kuti zvivepo. Verenga Bhaibheri rako zvakanaka. Jesu wakuenda kunovigwa haana guva, haana chekupfeka. Hembe yanga akapfeka yatorwa nemasoja vagovana. Iye akasara akapfeka chinapukeni chemukati. Josefa wayaramatiya anoti handingavige Ishe wangu asina kupfeka. Ndokubva amumonera mumucheka wake. Mucheka ndewani? Ndewa Joseph. Ndokubva anesa Jesu muguva rani rake. Guva nderani? Ndera Joseph. Asi Jesu wakumuka kuvakafa anosiya peta jira romuridzi. Bata mazwai. Bati paakuyenda kunopinda mumba mune vadzidzi haana kuuya asina kupfeka. Ndoda kubvunza kuti hembe yaakapfeka akaitora kupi? Jesu anokudza kuti hembe hadziwanikwe kuchapter 2 dzinowanikwa kuchapter 1. Hauna kumbonzwa kuti Jesu amuka kuvakafa anga ari mugwenzi achiti varume enda munodzawo vadzidzi vangu kuti ndamuka saka handina bhurugwa rekupfeka. Akaiwana kupi hembe yakapfeka muka. Ini varume ndauya panapa kuzokuudzai Mwari asingashandisirwe brain. Zviye zvamaita unofunga kuti Mwari anodonhedza mari kubva kudenga here? Ndakutenda Mwari anodonhedza forex. Munhu akauya panapa akati Mwari havadonhedze mari mese munosumuka muchiombera imimi.
imi mina Mwari akatora mari mukanwa mehove. Pane ma creative miracles unobuda panapa wa right wewe. Ndikunzwika zvakanaka here. Ipapa vandaga kutoregedzera mhepo, ndoda kuti ropa rako ridaire pfuma. Zvichaitika wakasvinura iwewe. Ndoda kuti nhasi udeclare kuti handichada futi rimwe gore pamusoro ndirirombe zvakadai. Mombe ngadzibereke pamberi pangu. Muroyi wangu akavarayirwa, anowana ndakufamba neyakabereka vhiri. Muroyi wangu akavarayirwa, stendi yangu anonzwa kuti yabuda. Muroyi wangu asati adzoka, anowana ndane matanga matatu. Oh my God. Oh my God. Pane munhu ari panapa ari kunyatsonzwa zvandiri kutaura izvi. Blessing iri kuregister musystem mako right now. You will never die poor. Satani wakatoirasa. Satani wakatoirasa. Munhu waMwari wa declare. Kana waida kuita rombe ungadai usina kuuya pano. Wese auya pano, you are forced by the law of this house. Wese auya panapa ngaabate mari yake. Marombe ngaachipera muchechi yekwedu. Takuda vanogara kwavanoda. Tinoda vanopfeka zvavanoda. Mwana waMwari ngaadye zvaanoda nezita raJesu. Shamari musangano unoyu, it's a setup. Mwari wakarongera homwe yako. You are going to be rich like never before. Hama dzako dzakakurasa, vasina basa newe, vachatanga kutsvaga address yako after this revival. Ndiri kuprofita kuti mombe ngadzibereke. Ngati mombe ngadzibereke. Mombe ngadzibereke. Mombe ngadzibereke. Mombe ngadzibereke. Sumudza maoko ako zvinezvi. Iko zvino izvi in the next 3 minutes. In the next 3 minutes. Pari kufamba mhepo yepfuma. Minana inoitika ipapo ipapo. Oh my God. Nyembe ngadzive pamusoro pekereke. Jesus. Don't worry about tomorrow. Mangwana ndinenge ndichikuudza kuti unozvibvisa sei kumweya kwacho. Nhasi ndangokuudza zviriko kumweya. Mangwana pachaitika zvinhu zvikuru. Mwari vachakuonesa zvausina kumboona. Ndichakuudza secret yeku-unlocka the spirit world kuti itange kumanifesta pa-physical world. But manheru ano, sumudza maoko ako uchitenda. Kana paine mamhepo anga achikutevera, mweya yetsvina yanga ichironda upenyu hwako, taakudrowa a line. Labhani achafanira kukurosa nezita raJesu. Vanhu vese vari panapa. Vanhu vese vari panapa. Ndiri kukurambidza hauchazove neukama nechipatara kubva nhasi. Tiri kuda inonzi divine health. Kuti Mwari kana vakukupa mari, unodya mari yako wega. Hauna mari ichaenda kumushonga. Mari yako ngaiende kumasoseji nekumazai. Nezita raJesu. Sumudza maoko ako zvinezvi. Revival yatotanga izvozvi. Ndakuregedzera mhepo. My God. Taramba rombe parevival ino. Mwari wakamutsa mhepo ikabvongodza gungwa, zvihuta zvikabuda mumvura, kwete hove. Zvihuta zvikabuda mumvura. Ndoda kuprofita mhepo manhero anhasi.
mweya mutsvene uko achindibvunza kuti mwanakomana wemunhu mapfupa anorarama here aya. Ini ndiri kuti Mwari munoziva, rombe rinosumuka iri. Porofita kumhepo, porofita kumhepo. Iko zvino nezita raJesu, pawakamira ipapa, ndakutuma the anointing of the Holy Ghost, the blessing that dominates time. You are going to change seasons. You are going to receive 100-fold in a dry season. Uchakohwa panguva yekusanaya kwemvura, nekuti uri mwana waAbhurahama. Mhepo ngaifambe nezita raJesu. Iwe mweya wakaipa muregedze nezita raJesu. I command every demonic system right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Ndiri kutuma mhepo everywhere. Varume, this is now a holy ground. Romba harichapfumidzwa parevival ino. Mweya yeminyama nemweya yekurevererwa, mweya yejambwa yakataurwa palife yako. We are right now going to undo what the devil has done. Toda kurefesa every statement yakataurwa newakaipa. Regedzwa nezita raJesu. Regedzwa nezita raJesu. Vari kudonha takura muye navo kuno. Regedzwa nezita raJesu. Regedzwa nezita raJesu. Regedzwa nezita raJesu. Regedzwa in the name of Jesus. Oh my God. Sumudzisa maoko ako. My God. Ndaula tobva pana. My God. My God. Iko zvino ndakudedza zvisingaonekwe. My God. Get ready for your miracle. I am now inviting chapter 1 of Genesis. Beside my glass. I am now inviting chapter 1 of Genesis. Ndakuda kukubatanidza nezvawakarota. Rababosetereboha. Mukadzi wako akasara kunyika yemwe ngaatevere. Mari yako yakasara ku chapter 1 ngaitevere. I am prophesying right now. I am prophesying chapter 1 right now. I am prophesying chapter 1 right now. I am prophesying chapter 1 right now. It's coming to you right now. It's coming to you right now. I am prophesying chapter 1 right now. I am prophesying chapter 1 right now. Miracles are happening. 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 The devil can't stop you. Rebababo Shata. My God. My God. My God. The Lord is here tonight. My God. Chapter 1 is coming to you. My God. Everything that you have left in the My spirit, it's locating you right now. My God. Wherever you are, your money is coming to you. Your riches are coming to you. Your wealth is coming to you. I prophesy abundance. I prophesy overflow. I prophesy overflow. My Jesus. Jesus. My God. My Rabosh. God. My God. My God. It's happening to you. I can see it is happening to you. My God. It's happening to you. It's happening to you. Chapter 1 is hitting your spirit right now. Jesus. Chapter 1 is hitting your spirit right now. Zvese Mwari zvakakupa kare ngazviuye. Ndiri kuda pfuma yangu nekukurumbidza. Handidi kukomborerwa naMwari ndachembera. I want it right now and tonight. I want it right now, right now, right now. Ndoda kuti upenge iko zvino izvi. I want it right now. Jesus. Jesus. Oh.
Jesus. Jesus. Woo. Jesus. Jesus. Imemese mauya panapa ini. Jesus. Musasiya hamba inyaka dona mukatsumu munoyana yakuno. Muri kuitirwa zvamuri kuda naMwari izvozvo. Hatidyiwe nguva namadhimoni. No. Jesus. Woo. Jesus. Jesus. The anointing is in the house tonight. Every yoke is breaking right now. Isa ruoko pamusoro wako. Itine zita ra Jesu. I am breaking every curse. I am breaking every curse. I am reversing every curse. I am reversing every curse. I've been born to be rich. I have been born to be rich. I am prophesying wealth. I'm prophesying wealth. I invite riches right now. I invite riches right now. Every boundary, I am breaking it in the name of Jesus. Every boundary, I break it in Jesus. Every limitation in the name of Jesus. Every limitation in the name of Jesus. I am not born to be poor. I'm not born to be poor. I am here to prosper. I'm here to prosper. I am not here to die, I'm not here to die. but I've come to live. I have come to live. Everything that belongs to me, Everything that belongs to come to me now. me. Come to me now. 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 In the name of In Jesus. the name of Jesus. Give the Lord a big shout. Give the Lord a big shout. Oh! Hapana shortcut ku blessing ya Mwari. Tine vanhu vari munomo vasinganamati arida kutendeuka. Zvese zvunga zvidezvi. Haugone kuda mushonga wachiremba uchivenga dokta wacho. Pastors, Warida kutendeuka ada kugamuchira Jesu simudza roko rwauti ndiko kuona uri kwauri ikoko. Arida kutendeuka ada kugamuchira Jesu. Ndakuda kunamata nemi. Simudza maoko ako uri pauri ipapo. Simudza maoko ako. Zviite nekukurumbidza. This is a wise decision. Usatore time. This is a wise decision. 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 This is a wise